ndadzoka zvakare nenhau yasura ichinetsa muzuva ranhasi, nyaya yamurandakadzi Mieu Cat Family maititi to the details. Kunekuda kwei Mura aita sei anoguma ava kuindoimba zvemuridhimu uyu. Tikafunga kuti vaenda kundoimba iyo ridhimu 3 here yanga ichiadvertiswa. Ndo zvandakambofunga chirege ndine kunoona kuti root cause ndeipi. Asi zvokwadi ndikura nhema vanhu veNashe TV vari kuti sanitizer kuende runo. Ndonatsa kutoti vhiki rinoka vari kuda kutoti kukozheresa confusion kuti titite confused isuru dende rwanu tichiona zvimabhinda uko. Hatizokuti ndo mutactic uri kuyenawo kana kuti chibrigadier zvauri kukanda musingafungire obva kukandira chimisu tototi ko zvabva nekupi hatizozivi ipapo. Asi ndosaka ndakaita sei ndakaita rigariya yangu ichimiririrawo zvakare Nashe TV iyo kana kuti Nashe TV Zimbabwe pains dzavo dziyadziya tikati aiwa tinorepresenta tozvipendawo zvakare kumeso kwedu tichiti tinenge tichisapotawo iyo movement yavo yakutanayo neyellow yedu nepingi yedu uyezve nemabackground arimo mukala room. Saka nhasi muzora nhasi ndiyo kala room yangu ino yandiri ndo manga muna mura to the rarest vanga vari mugreen room. Ndikati aiwa neniwo ndikunoita support movement yavo yavari kuita yayo veNashe TV ndo kuinda kopi kuChilli Sport page ndo kuona vanhu veChilli Sport page vakadanzira kuti zvokwada dikura nhema tiri kufara nekupemberera kuti murandakadzi maititi aka Feli Aponda Ridhimu rauraiwa zisingamboiti ... trust me ndaona money haste apa zvikanzi ndaona zvakare mari yaita sei yatsarwa hazvina kushata tinoita sei tozvitenda zvikanzi zvakare nawo first female artist paNashe Nation Ridhimu ichi unofana kuita sei kuchihwa wondosubscribe kupi kuNashe TV Zimbabwe. Hazvina kumbodi hazvina kumboipa ndobva chindaenda kunota sei kunotasa mamwe comments pazasi pepost iyi zvikanzi nevanhu Chilli Sport to the world muri kubata basa no lies, keep it up guys. Vamwe vadanza kuti Ridhimu iri ndere maghetto youth naimi nekuda kwei mai ava varega kuda kupfurwa nezvinhu. Ndikati nekuda kwei vanhu vafunga sei izvozvo zvazoita kuti vamwe vanhu vaende kunoita sei kundokakavadzana mukati mecomment section vachikakavadzana pepe ndokudanzira kuti nderakwe here Ridhimu rauda kutoudzira munhu nderakwe ndiwo wakaribika ndiwo wakarigota ndiwo wakaribura ndiwo wakarikanga ndiwo wakarifusira ndiwo wakarita sei ndiwo wakariekera wakariumbereka uchiitika satizivi nekuda kwei vanhu vaitaura sei izvozvo. Zvikanzi nevamwe zvakare what's that naiwe Fandani is maititi a dancehall artist, are you destroying our Zimu dancehall music vanava kada atidi kureva nhema nekuda kwevanoda kuti vamwe vanhu vanoda kufara kuti vapindire paRidhimu apa ndo vamwe vaisa zvichemo zvavo. Asi mushure mekuisa zvichemo zvavo maiti vaite sei vakaenda kundopositawo zvakare iri 1 day ago. Zvikanzi I feel honored being the first female artist to ride on the Nashe Nation Ridhimu. Are you ready? Go and subscribe kuchi ndobvaisa mifananidzo zvakare vapedza ipapo. Zvikanzi zvakare nevamwe Nashe Ridhimu Natasha ndiye akatanga kuita sei kuri raidha maiti ndobva wanda kunoita sei kundopindira vakati aiwa okay I was told I was cheap the first kuNashe kwacho unongonovaudzawo vagadzirise ikoko ndobva vaisa screenshot revakomana veChilli Sport vakanyora zvakare kuti first female. Hazvina kushata tozvitenda tozvikudza sikamboiti zvanhu wagona wodhani Mura waisa V11 kuti vamwe vanhu vanoda kuita sei kudzara vamwe vanhu. Zvikanzi vamwe keep rising vamwe vakadadza kuti congratulations Mura ndo zvanga zvakasara kupi kumacomment section. Tobva ipapo toenda zvakare pakuti Nashe TV yakabva yaita sei yandokomenda ikandodanzira kuti at levels Chilli Sport at maititi at Fandani Chilli Sport doing the most paChilli Sport records apa murandakadzi vakuda kupinda paresi at Cat Family are you there. Tikati right izvi zvese ndapandazvitiresa kwandiri kunoko zvachitadza kuti i1 day ago ndobva vanhu vadanza kuti Cat Family inotsara zvekudaro hello mwari tikati tisioni kuda kwei ndobva vanhu vatanga kuti mieu vachiita sei kucomment section uku vamwe ndokudanzira zvikanzi don't waste your time responding kuna mwana vanenge vachiita matrol tikati satizioni kuda kwei. Zvikanzi makuda kulushira maititichi pamberi sezvamakaita Jamaster satizioni kuda kwei vanhu vachiita sei vachifunga saizvozvo. Zvikanzi navamwe zvakare hakuna izvozvo kana musingadi kupa Jamaster mari tokuita sei takuzofonera zvibaba zvacho zvidire jecha hakuna kiti iri kufanira kutora mari.
right vanhu ndokudanza zvikanzi miyewo chimubhura tichiti chimusinguru ndizvo mura then vanhu ava vangataura zvekumi kuma-comment section zvikanzi we are waiting zvikanzi namwe zvakare uchanzwa vamwe vanhu vachitanga kukomberena vachitanga zvinhu zvisiri izvo zvikanzi nevamwe zvakare havamo muresi vari kupindire chii mureso umu resi ngaipindwe nevakomana vamwe ava kwete ava murandakadzi nekuda kwei vanhu vaita sei vanhu vachikomberena saizvozvo ndokubva zvakare 18 hours ago ndikurana vanhu veNashiTV vanga vachiposita every after hour kana kuti every same hour vanga vachikanda chibrigadia vakati chiposti vachikanda chete vachikanda chimura neKate family kuti inge iripo ichita seichisupport zvikanzi nevanhu zvakare and she is officially a part of the race. Check out MyTT's Nation Redeem Color Vibes on NashiTV YouTube. Can she catch up with the top 3 team? Top 3 ndovani Master nani na Hello Mwari wake tuenda panani pachikomana chemasimanso uyu HKD ne uyu mwacho uya uchi number 3 uya basuka satizoni kudakwe ndokuinda pamene chirege ndichinoona ndokundiona chi varimo mukati mekala room yawo yegreen kata zvina kushata tinosupporta chite sechikurudzira movement dzachoni asi sandoenda kuma-comment section pasi pemumhanzi waimbwa nani namura regai ngota ma-comments anyorwa nevamwe vanhu pamapost ekuNashiTV zvikanzi Hello Mwari batai muromo pane vanhu vari kuda kuti nditsarike vamwe vakati werudhani mura vamwe vakati songo tatoti view yangu iverengewo ipapo vamwe vakati angadzaa kuti hey chisongo chakaipa ichi mhani ame survivor zvikanzi nevamwe yakatonhora kati nekuda kwei vachifunga kuti chimbu chanu chamaiti chakatonhora vamwe vakadanzira kuti Hello Mwari dai maita kuti maviewers edu atize vamwe vakadanzira kuti zvakare listening to this song I feel fearless and determined I shall roll up and rise up well done Mura despite hamumiswe nevanohukura cause they see you coming stronger and they try to pull you down to their low level. Manya nacho chimuti manya nacho chitandaka zvinhu zvakanaka tinozvikwedza tinozvitenda zvikati nekuti message yacho yanga iripo zvaya tiri kuranima zvikanzi navamwe zvakare people are busy dissing this beautiful song because they fear MyTT. Her song has a powerful message and is capable of overtaking Hello Mwari. Yes, I can feel it. You nailed Mudimura. Meow. Hazina kushata. Toshitenda. Ngati ando atoti asiri masong akanaka chati nokutara kuti vatiche zvavo asi kune vamwe vachishora mune chinhu chakanaka mbosha ikuchi vanovenga chinhu chakanaka hatizoti tinozvitarisa ikatozviita sei zvikanzi nevamwe zvakare maybe she is a talented singer I just don't see or feel the song anyway. Hello Mwari vanhu ava zvikanzi zvakare song ndainzwa asi vanogona moms keep going vamwe vakati the rhythm is safe in MyTT's hand vamwe vakati whoever is coming with these strategies sando dzako obvious ndiani ndipo vambechi ivo vekuNashiTV Zimbabwe wacho atizozvi kuti root cause chaicha ari kuya nemutactic wese uchida kukanganisa nekuvhiringidza misoro yevanhu ndiani I don't know ndozvandokwasata sei kutaura ipapo zvikanzi zvakare nevamwe MyTT inspires us avanhu mafanzani amaitangwa taura izvozvo kuda ndoKate family iyo I don't know handizivi nekuti ndinenge ndaita pwere zvikanzi vamwe nice tune ndokubva zvakare 17 hours ago NashiTV yainda zvakare ikandopostita MyTT vakati moving at the speed of light over 1k in less than 30 minutes vavati zvimoto ngandu zvina mudenga zvikanzi #mura satizoni kuda kwei ndokubvachi vanhu vaindokombera zvikanzi MyTT vakapenga nice track moving with the speed of the Holy Ghost vasvikana vamwe vakare meow ndokubva vaisati zvikiti zvakadai sei zvakatambutsetse zvakadai satizivo kuda mhino yangu iri kurepresenta chikiti I don't know ndinenge ndaita pwere ipapo vamwe ndokudanzira zvikanzi Kate family behind you, show them. Zvikanzi vamwe zvakare well done Mura I salute Madhuwe wani chimusinguru chine mutactic vanhu ava kucomment section harisina chidero zvikanzi nevamwe zvakare mukangoti meow handichaindo iview paYouTube sati zvinokuda kwei zvikanzi nevamwe zvakare money to Jam Master MyTT ngavagare pasi vanhu ava zvikanzi nevamwe tora mari united zvikanzi nevamwe zvakare we love this song 17 hours again ago zvikanzi less than an hour in and vamwe vakuti MyTT vachatora chimuti Mura auya nemoto ngandu #Jam Master #MyTT ichi
Inashi TV yanoposta izvozvo. Vanhu kumakomenti ndobva vapinda makomenti section akanzi mai vaisafanira kupinda apa. Obviously ndo vachatora chimuti. Zvikanzi zvakare vakarova mhomza but Jam Master vakatasha rhythm zvisina mabreak. Vanhu ava zvikanzi zvakare vamwe comment section under 30 post musatsare mwana mari yake Jam Master akarova. Zvikanzi zvakare chandiri kuziva Mura apedza basa namba rakabatwa ngatimbomirai zvokupikisana izvi toseta chipesi yedu. Zvikanzi apa maviringa boys maitite vagara vane 400k supporters kare saka zvinhu zvisiri fe nekuti munhu uri popular. Zvikanzi nevamwe zvakare if you know miu ndokubata gidi vakadai so hazvo kuti ichi chimbwana chacho kabatwa sazokuti chimbwana chikurepresenta chiya I don't know. Ndokubva vamwe vadanzi vakanzi mufana wangu Jam Master akapedza masipozi apa ndikunzwe muchiti ngingingingingi ndouya ikokoko neshamu ine munyu. Hello Mwari vanhu vaya vatanga futi hatizoni kuda kwei asi ndozanje kuti vanhu vakachibhika song yacho yadliswa nani namaiti ndo akubva zvakare vanhu vainashi TV 16 hours ago vainda vakanwisa zvigiti zvitatu zviri kufamba zvakadai zvichichungamidzana vakati miyo ndokusa zviziso zvinokwana kuita 4 zvikanzi 8k in 1 hour bohere #Mura moto kubva zvati zvingandungandu hatizoni kuda kwei asi zvikanzi namwe zvikati I wanna hear the song but handisi kuda nemaviews angu ndiri kusapota mwana Hello Mari ndozozviona kana competition yapera. Zvikanzi zvakare nevamwe miyo tikuita inonzi mewing zvedu Get Family. Zvikanzi namwe #Get Family. Zvikanzi namwe zvakare maititi I support chaizvo but Nashi TV hamusi fe ipai baba Jordan mari yavo takumboti Hello Mwari baba tichafa kana kuti Jordan vakutsarwa mari yavo. Zvikanzi zvakare nevamwe I love her music. Zvikanzi nevamwe zvakare I am a part of the Get Family but I want Jam Master to win. Song yake inondiitira so well done Mura Survivor is nice song hazvina kushata. 16 hours zvakare ndobva vatizvoni Banduru still leading the pack with over 310k views. Kurungai ndobva vaisa screenshot ndobva vaisa zvakare rimwe screenshot rakadanzira kuti we need to get serious team mawani atanga futi it's a movie there is another twist pamberi apo. This is Nashi TV Zimbabwe. Anything can happen anytime. Vanwichi veNashi TV yao zvikanzi garai maita subscribe and mobile notification bell. Get Family iri pakupanda ma views ari kumanya 2 bed machi HKD haasi kumira but mufana wekuda kutsarwa mari need your help. If he wins he can get automatically get entry yemu 3k ya 3000 reading 3. Zvikanzi please keep on viewing we don't forget. Zvikanzi zvakare let's change our music industry ndobva vaisa zvakare pasasi mufananidzo weGet Family vane gidi ravo vachinda vakabata chimbukanana hatizoni kuda kwei nekuti kuti iro mufanani ngiri nechikiti chacho chakapfika masikuru bundle chachikapfika masikuru bundle saka ndizvo kuti i2 in 1 here yenga ichitika ipapo kuti I don't know ndokubva zvakare Namwati chingopa zvenyu munoda nekuti sisuka hachazi kuti munoda kuti tidii vamwe vakati it's unfair ipai mwana mari yake vanhava. Zvikanzi zvakare nevamwe I am team maititi but I think Jam Master nailed it he deserved the money zvake isati zvine kuda kwei ndokubva 10 hours ago zvakare Nashi TV Zimbabwe yaenda ikanoti the streets are no longer safe. Hello Mwari vanhu vaya vakuda kutsara mari nekupu ndobva vaisa screenshot akasiyana anganyanya kuti nekuda kwei maisa Mura nekuda kwei vabva nekupi munhu misiri ipapo chinhu chakachifamba zvakanaka sei maisa Mura ipapo ndonatsa kuti ndosvika zvachema nemafanzi. Zvikanzi chikiti chine organic followers so don't compare nevanhu vasina basa. Tikati tizoni kuda kwei. Zvikanzi vari kumbowiniswa mari iko tikati tizoni kuda kwei. Zvikanzi how is it going to be a competition kana mafanzi Hello Mwari makudai kuti ngaapiwe mari vanhu vasati vatombovhiwa Mura apirwa mari how iye Mura muri kunyanya kumutyei kudai. Let here be women empowerment gender equality tapota redeem rakavhurirwa munhu wese ende zvinonakira munhu asi zvinonakira sati zioni kuda kwei. Saka rekangodanzira kuti ndochi zvakazvinyenyo kuitika kupi kuNashi TV ndozoenda zvakare kune chimwe chakazosira chichitrenda madeko chane DJ Fandani vakaita sei vakainda kundoita screenshot Fandani chili support ndokubva vaita sei ndokubva vaisa vakati Money Heist season 5 yabuda go on Nashi TV ndokubva vaisa screenshot asi
screenshot panga pane chi dislike chakadai so chiya chigumwe chimumwe chakadai chebva chata blue ndoku screenshot ndoku posta ndobva wati zvikanzi nevazimisere wakubaya dislike wobva waposta futi here zvikanzi ane vamwe you all just hate this woman but this song is actually nice. This page can be cheap. Can be something asazinokuda kwei zvikanzi nevamwe zvakare you can say that again vamwe vanhu hamunyatsi kufarira chi mudzimai uyu zvikanzi namwe what if he posted a screenshot from someone else's phone hatiziwo nekuda kwei zvikanzi pamwe alaika akapindurudza chifoni kana kuti akapindurudza foni icommon mistake vanhu vakachidefenda zvikanzi this life no balance zvikanzi asi DJ Fanda anoita sei vazobuda vakaposta kuti inini zvangu regai nditi good morning kune ruzhinji rweZimbabwe ndobva wabuda vakasachi like yakaenda mudenga kudai chinhu chenashi TV chakudonha kureva kuti itime up ndokubva chi vaposta ine 50k kuya ndokubva vaita se vaisachi like chinenge chi thumbs up ndokuposta ndokubva watanga kuseka zvavo zvanzi wadzosa ka like iya isazinokuda kwe asi kutakwa ndikuita kudai so song yamaiti ine 51,000k ma viewers kutakwa ndikuita izvozvi saka within 18 hours saka regai ngodanzira kuti ndio zviri kuitika muzuva ranhasi vamwe vakati mura akapenga vamwe vakati asi regai ngodanzira kuti comment section ikoko vamwe vadanzira kuti well done murandakadzi nice message vamwe vakati mighty to the world vamwe vakati zvinofadza kuona munhu kukadzi wemuZimbabwe vachiitawo zvinobatika sezvizvi vanhu vakadai kuma comment section kuYouTube vamwe vakati she is good competing nevarume unogona kumhanya nechimuti zvika they said she was what asi kuti achokwadi atikura nema munhu unogona vamwe vakati the only sad part this song is that it ends hit up the like if you love this song tikati atidikura nema zvinongo zvitenda tozvikudza saka regai ngodanza kuti message yo yange iripo pamanzura ndeta hangu inge tazoti inobata inoita kuti umotivateke ugobudiwo zvakare mune zvinhu zvawangochita saka tiregai ngodanzira kuti ndo zvose zvananga ndava nazvo muzuva ranhasi ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.